Asi ya mhuri yakati makambani akasiyana bora vakazogona kubatsira vandispiti ngavapa mari chete kuti unge bora kune mwana wake mukomana muhombe chawo akapindawo muindastry yamudhara wacho. Let's also try and support him. His father's shoes might be too big to fill, but we support him, we can get there. Takatanga kushanda na bora satatu, but he was a very talented guy. Waitukashanda naye pa celebrity munangaini mbira ifajopa series okuwa adini ashaiku especially kwenye mabepa mwenda kumbura. I cannot confirm that kutangana ndawaona regaintori zvandoziva sezvandataura ndozvindoziva izvo maybe zvingangodawo munhu anonyatsoziva and maybe the wife ndianoti tatiri for inini toziva kubva asi munhu wakasati apostori svikave postori takafuma yenzi Gringo Entertainment. Ikambani yedu yatakapona foma yaentertainer mumacompanies mumaschools and it was also into commercials maadverts. Tine mamwe atakaita nana Emma nana SNV nana Total but yanga iri kambani zvototipa kuchachishungurudzo zvakare kufa kwaita Gringo kukambani yedu kuti was a brand inozvifila kuti kuisema applies kuna ino kuchombore akati Gringo mbagadzira brand rekuti Gringo saka zvatodambudziko kuti achienderera mberi nekuti Gringo wacho the person asi kusaka chinhu chabva mukati memaoko edu asi losi yatika kuna Gringo film industry it's an impact yekuti ichatinetsa kuti tiwane character yekureplace ipapo chinonetsa munhu anoenda netalent rake ndo zvimwe zvezvinhu zvatinoda kutaura ende munhu zviye zvonzi handina mari yorara usari kutsvairo sedo aichitaura padhirama but airevesa basa rese ravaita naGringo raitozobhadhara ende ndaitofarira ngave mari shoma kana chiyo yaisvika mumaoko mako saka munhu wekuti zvinhu zvake zvaive nejekerero kwete kutaura kuti hanzi afanaka this chokwadi chandotaura kubva pasi pemoyo pana basa randakashanda naye rasina kuita se kubhadhara aizvozvo tikutarisira kuti dai urongwa hwacho hwangoitika torwa kwaita Gringo kwandirwadza semunhu akanga achingomuonawo pachipatara ari pasera svikira paita mafungafunga yonzi afa pacho ndaitiri ndiripo palunch chibadzana achinga manwiwa chiti imwe idya zve zvaitaurwa but ndaingoti haadi achidi macalls achipinda saka zvinhu zvandinoti vari vaitaura kwangu Gringo pake apedza basa raisusu kwamakore anga 200 tangira kuma-80s tiri kuscreen talent drama asi maonero andakaita kutanga kushanda naye anga ari munhu anga ane bright future whereby was very very creative nokuti mukomana aitarisa zviri kuseri sakuti ndinofanira kuita sei tarasikirwa it's a great loss this actor veteran comedian Lazarus Big. If he didn't arts industry in a good shape, he could also have to honor that because the guy was so much hilarious in the singers which malevolent anokwanisa kuti vanhu voma-arts vanovariswa pamapositions ekuti beautiful international but we were supposed to all those powers be that vamwe vane vachiona they could have come up with an idea akuona kuti vari kunoita zvakanaka but however kurasikirwa kurasikirwa kwemhuri yema-arts kurasikirwa kwemhuri whole Zimbabwe in the film industry in a country as a whole. But we won't get another character and get so versatile like it. We were supposed to move to Troublemaker Part 2. But right now, Joseph Raffler, I don't know when, how, Chazora character get us between the but it's a dance. Chatumbo Naguti, the Kumbir Pachafambos. This is a